Ai rodi ndai do tenera. Ndine kwenda kwa kuma shop epa hanzu ko go boss. Hey. Kuma naka. Kuti rodi ndo ndai si apa. Kana kana. Imbori ta rodi. Tambo ste dzine dzine ndo fana nganga ndato buda. Ndoti nemisha mukadzi cheka kwende. Ndi apa ndina kana phone. Kuti tunga munhu abatwa ngechagwiwi. Aya, paka kwei pachai. Kuma. Păruia pantalica, mă? Da. Nu e o pamba acum, nu e? A, rog, ia ce-o mărime, nu e un mire. Nu. Nu ce să ne-am dat, mă? Nu. Ganda tiki ndo nzara hii. Sina ndo bude hii. Nae ni katu mbono ya nashine chumuna. Mbo kama nashine. Haa, mkwasha. Hei, ambwe. Maswere sayi. Magadi niko. Mofara edu. Nani edu. Kondu kumbiro kwa bunge. Hei, bunze enyu. Nukudoka roti, nundi chitoka kwa hanzu, kuku, obos, kumakopu, sepa hanzu. Kwanzu. Eh. Ndoko murikuenda mimi? Eh, ndoko andiri. Aiwa, ngati vatatobata nae ndoko andiri kutoenda inini. Wow. Eh, ha, totongo enda tese takangodaro. Oiko ora. Eh, ha, matona nda udoto kona ndonzira yache totongo dzika takadai kusvika svika. Wow. Eh. Ora. Ko zvamunenge muruka mhina achi? Ndandiri kuchipamba zvandiri kuchipambisa kwa zvichimbotsvedze ipo papa kwa uchidona. Wo. Eh, ino izvi mukumba wangu unonga unga ombobude kubve mudzoni. Eh, saka munonyanyo kwara. Ha, handina hangu nyanyo kwara. Ndatombo zorora mandudi ipo pano. Handitika. Mhm. Saka muri kubvepi kwenyu? Ndiri kubve uko ku plot kuseri kwemakomo ko ku plot rekwachihwa. Ku kwachihoko. Eh. Hey, ya saka mabhakuri hamba. Eh saka pane zvinhu zvedu zvakatumirwa kubva ku South Africa saka zvakasvikire ku shop kuma shops ekwa handuko saka ndokwandoda kuenda ko zvitora ikoko. Ho zvinhu zvakatumirwa. Eh kune zvinhu zvakatumirwa ikoko. Zvinhu zvakatumirwa. Eh. Zvakawanda sei zvekutoti tikakubatsire kutakura mungatipoka mari. Ah, tine tichizoona tasvika sezvo mati ndokwemuruda kuenda tochizoonesana kana tasvike panzvimbo. Ya, ya, ya. Mungu tano kutaza gato zvekuti